Iyi mari ya tutara nezvaye. Kana paiswa mara panofanira konfafa handiti? 5,000. All right. Right, stand here. Where kenduru chibudane pa hope patra babla 7. Iwe, kazi. Iyangu rechi 375. 76 ka. Pane dzacho dzirungo wanda dzisina zvadziri kuita ka. Andichazonera. All right. Mati munodela chai papi? Patra babla pa hope lab. All right. All right. King Debbie. Wagwan Panzo. Boy rimfana wangu. More than Bo. Sure. Yeah man. Zita ndiani? Chivayo Yuti. Chivayo bele papi mwe. Mondoro Chingwere. Mondoro. Chibere wa Chivayo bale pa Mondoro. Saka mbele mune mari ka mugi. US cheche. Toma ndoro na fite. Rodaro. All right. Chivayo tanga na Mr. Chivayo. One of them say Chivayo Yuti nene. Na one of them Chivayo. Zira beku kumbira. Kunga step further. Unga move from this place to another. Unga toka njoma neno kaya great matter. Nishiti na shikona kafuza kwa Nishiti. Baba kumeso ukune matreki. Mwana we misiteki. Mpana wakapeka mateki. Kuzikuda wena watu itala. Chapatiza. Jakuto wanda msango wandi. Sekerere mwayane kuti dimango mongo kanarana pura. Ndoto wetera msusu. Atikwane munu. Asika zine Nishiti. Vari kutoa zviti Chivayo. Aba vanagana chigaro. Kubaba vana chigayo. Vakameja kuita mahono. Cheka. Baba makude na reza. China iri muhuro kuita sewiza. Da uyenda kasi mucha umondoro murezi. Babi pacha iwa kachazo Nishiti. Sijando zingwere kenturu. Jengenda to uyenda kajanturu. Ye garwa ye kwete ye juru. Wani rumerino upa wa churu. Shinda. Saka mkazi panda patiboy. Kusia nyati unenge wango paisiroi. Zimi muna batika muri pa wifi. Magumu yangu ya kujazi mtepa uroi. Nishiti. Baba inini ndirigamba. Muromo unenge zichemba. Unomoka shindura sendeba. Wakameja kuita mwana we muraba. Fesi inenge mutoka. Kazi gani uri mwana we nganga. Kushaya makila samatsanga. Baba bano inini nokuranga. Nai DJ Gazi. Hold on. Wakabozi womwere inotanga song. Ichiti ndichiti. Ngore dzese dzinongo ndichiti aiwa ndichiti aiwa rufu kufu. Ngore dzese ndichiti aiwa. Anyway, moving forward. Keep on